tararinjange ndichikutsvagirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Kana wanga uchiri munyowani first time yego yekutibata muzuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell. Ini sati rarinjange ndichizama nepandinogona napo ndakuzivisai manews updates maererano nezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Asi nyaya ndaine zvemuzuva ranhasi inyaya yaJunior Takunda Nyandoro, uyo mwana mukomana uyo anogara kwaMachipisa. Mwana uyu ari kunzi iye ane 3 years. Ane 3 years kudaro mwana uyu. Pane murume iye ari kunzi zita rake iye anonzi iye Philip. Murume uyu anonzi Philip aimhanya nembwa mustreet make. Imbwa idzi dzanzi riri mapitbull. Aimhanya nemapitbull mustreet achijoga makuseni. Imbwa idzi dziri tu kudaro zviri kunzi mwana uyu akaatakwa nembwa. Paakatshaya kutiza mwana uyu ndipo paakarumwa akakuvadzwa zvakaipisisa. Muridzi wembwa idzi dzaasi kuwanika akabva atiza pazvakaitika izvi haasi kuwanika wakabva atiza. Baba vaTakunda Junior Nyandoro vokumbira vantu vochema-chema kuti but iye munhu anozorumisa mwana wangu nembwa. After that obva atiza kwangodi umira tutaurirana kutaura kuno mwana uyu akaendeswa kuchipatara. Ari muchipatara tinokumbira munamato wenyu kuti mwana uyu akwanise kupora. Tinokumbira maprayers ekuti mwana uyu akasike kupora nokuti ane mainjuries akawanda. Ndikumbira kutaura zvatinofunga mucomment section. Vamwe vari kuti mapitbull ndaatobhanwa, anenge abatwa nepitbull zviri nani kuritorerwa kana kusungwa nokuti mapitbull anoruma munhu haakontroleki. Imbwa dzedzi haukwanisi kudzikontrola, ingonotoruma iwewe muridzi wacho. Munoti chini nyaya? Ndikumbira kutaura zvatinofunga mucomment section. Uyu mwana ane 3 years akarumwa nembwa, saka kunoku ari muchipatara. Thank you.